Murizo. Torega kurowana kwete zvondo hatidi, violence hatidi, tumapati tumwetu kana tikoda kuita mademonstrations atiko nehasha hongu dzedu hasha dzingamutswe zvadzo, asi tinenge toti aiwa mapurisa ndedu wonai kuti twakandwa mumajeri tumbonoravirawo sadza romujeri. Kozvino ava vanoshumaira nechechi dzemazuva ano dzemaridzi vanounganidza vanhu hongu nekuti mazuva anotapira, munobva manzi uyai kuno ndokunoriponeso, vanhu voavhuka vachienda ikoko, vosiya chechi dzavanga vachizivana nadzo ehdzemazuva ose dzine mamisheni dzanga dzichipagwara rakanaka rerufundiso nedzidzo futi dzakavaka mamisheni akawanda sezvandataura. Vamwe vomhanyira kuna idzo dzemazuva ano idzi kuti handei unonzwa zviri kutaurwa uku. Kuri kunzi vavo vanokwanisa kuita mari, vanokwanisa kupa mazano emberi kunyange usingashande kuwana mari nawo, vanokwanisa kukupa ruponeso pazvirwere zvaunenge uinazvo. Vanhu vowiridzana ikoko vepamusoro-soro futi vakafunda nemamishango mamwe anoti oendawo ikoko. Konamo imwe kana yakuwira urwere kana wava narwo hauzeziva zvokuita. Kana wave akata ungatoende kune wakandira akata uchiti uwane rupenyu. Zvino ivavo uchiona izvavada kuda kuita vakuda kupindira mune zvematongo enyika. Tinoda kuvaudza kuti kwete,
Bhaibhuri renyu mati mariverenga mukaripedza here nayo? Rinokupai nzira dzokutungamirira vanhu nadzo. Zvepati dai mambotisiyirawo isu zvokuronga izvi. Takavamba nazvo kare. Zvino kana maakupindira muchibva mati pati ngaiti zvakati, vanhu vatambura, vanhu havasisaziva zvokuita, ngavachibuda vachiprotesta vaende mumastreets, hurumende ngaichichinjwa kugozouya hurumende yakaita sei inopfuura hurumende yakarwira nyika, hurumende yakatipa ivhu redu, nyika yedu, upfumi hwedu, rusununguko rwedu. ZANU-PF ngaichibva kouya ipi? Izvo zvese zvinogumina izvi. Ayo chatisingazodika ndechekuda kukoka vanhu kuti vaite mademonstrations. No. And I want to warn them. I want to warn them very strongly. ZANU will not tolerate any nonsense. Any nonsense that is done in the name of religion. So keep to your religious side and we will respect you. Once you begin to interfere with our politics, you are causing trouble. You are caught in real trouble. We know how to deal with our enemies who have been trying all along to bring about regime change in the country. We have the means to defend and protect our hard-won freedom. That's crucial to us. We have brought unity to the country, and the people are united. Please don't disunite our people. Saka ndinoda kuvayambira, and my embassies, the embassies, foreign embassies in the country that are interfering with our politics, intervening although they're doing it privately, clandestinely. I want to warn them to desist from it. There are rules, the rules that govern them. Don't allow them to interfere with our politics, to try to subvert our
system of government and to do things that amount to subverting the present government and its authority. Please stop it. And I have the lady stop it in. Magara kwenguva ndefu ndoda kutendai kuti ini hongu zvinotaurwa vana vangamhanye uko nokokoko vachita president ibva. I am created as president by the people of Zimbabwe. I have always and always been, whether acting as president, now as I'm doing, or yesterday in the party, as Secretary General, as Publicity Secretary. I've always and always been a product either of my party, earlier on, later on, of my party and my government. If the party, when the moment comes, says that we want change, sure, we will have that change. If the party, and the party overrides the government, our policies override the policies of government. In fact, the policies of government derive from the policies of the party. Once the party says, you rest, fine, or if I ask the party that no, I think time has come for me to rest, I will tell the party that. But as long as the party still wants me to serve, and if I still have the energy and still have the life and the blessings of God, I'll continue. So it's the people all the time, the people's right, the people's authority over me, and I'm sure that's it also. That's the position over all of us in the leadership of the party and in the leadership of the government. We are people oriented. And when we say we are people oriented, we mean we are governed by the wishes of the people, by their interests. Once we cease to be so governed, then we have gone astray. Hatisi sina gwara kana tatsauka mugwara rezvido zvevanhu, tatsauka mugwara rokuitira vanhu, takuda kuzviitira isu, topanduka sevana ava vapanduka. Tatenda